Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano panjenge ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchangozvionera. Panapa uchangochiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vaenda kumachechi kwanga kuri sei kuchechi, vaenda kumabasa kwanga kuri sei kubasa, vaswera pamba panga kwanga kuri sei kudzimba dzenyu. Vadikani ndinokutendai zvikuru nesupport yamunopa panapa pathis YouTube channel yeHadzirare 263. Rudo rwenyu runondisvitsa kure. Inini zvandinogona kukutendai nazvo kumhanya nemanews updates ezvinhu zviri kutsviridza munyika yedu yeZimbabwe. Ndoya ndichikuzivisai nyaya sezvairi isina kuwedzeredzwa kana kutapudzwa. Saka ndichiuya nenyaya sezvairi. Ine kuti ndiedhe mashoko angu ndichiwedzeredza, handizvigone kuti ninge ati chakati iye asina kuti chakati sezvandataura, handizvigone. Sekuziva kwamunhu zvitambori yeZimbabwe, manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza. Chilikeizve this video. First update ividhiyo remukadzi uyo ari kukumbira help kubva kumhuri yeZimbabwe. After wapedza kuona vidhiyo ro, roda kukuisirai vidhiyo rekuti musi wa30 kupera kumwedzi ukuku vanhu vakaida kuita mademo panenge pakabaka fire indi panenge pachipisa. Saka video rada kuratidza ividhiyo remukadzi uyo abuda mastreets esocial media. Pane vidhiyo remwana wake rakambobuda ari kuRufaro stadium, mwana iye kumbari achinonga zvikeni. After video iro raita viral, vanhu vakazosvika pakutsvaga muridzi wemwana iyeye. Vatsvaga muridzi wemwana iyeye vakanowana mukadzi iyeye ane vana hobhu vakawandisa indi vari kuda help avasi kuenda kuchikoro. So da kuisira video rake vanhu vanga kuzobuda vachitaura zvavanofuka mumastreets esocial media zvichinzi vaizozvarirei vachiziva kuti vanotambura. Ndozvavachitaura mumwe vanhu kuti kuyo vanozozvarirei vachiziva kuti vanotambura. Baba vevana havasi kubvuma kuchengeta mhuri dzavo. Vakapedzisira vataura mashoko ekuti makadzingwa kuchikoro musauye kuzondiudza kuti muda mari yeschool fees kana kuti mune nzara munondimakisa kubasa. So da kuisira video, pedza kuona video taura zvavanofuka comment section kuti unoda kuti chii kune mhuri iyi wakazvitarisa. Ngatimbone this video. Change chaiyo kuti ndigare nemhuri yangu. Business. Nokuti kana ndikavhurwawo shop kuitirawo kuti wese vana vangu vachindibatsira vakazonzi varegedza kundibatsira, ndinongoramba ndichiraramisa mhuri yemuri kuona. Ndo nekuendesawo vana vangu kuchikoro. So far vana vangu hapana ari kuenda kuchikoro. Kozi ndaitomboendesa junior napanashi, asi mabhiusi acho akadzimara pakutowanda kuchikoro kwacho zvekutoti ndatokuma 300 something pachikwereti kuchikoro. Saka ndakutongokwanisa kutongotiwo ndinonotengesawo ndinoparapara kuti wangowane kuti vangowane chekudya. Asi kuti wachienda kuchikoro handichakwanisi. Kuti pekugara chaipo chaipo rendi iri kutondinesa, handina pekugara pakanyatsodzi. Alright, hamuna pekugara pakanyatsodzi. Pakakwana. Alright. Samuda pekugara ne business rekuita. Imi mamuchimboitei? Nekuendeswa kuchikoro. Ndinotenderera ndichitengesa. Munotengesa chii? Mafreezes, mamega nemapopcorn. Mutori nesitoko here izvozvo? Hapane zvishoma ndakazvisiya komwana wangu kuri paserapo pandaitamba. Saka ndokana ndamusiya staff yacho yakasara. Kuye mwana akaroorwa ya? Akaroorwa padhuze? Padhuze. Iwo satinye mani. Alright. Zvamunokwanisa kubatsirwa nazvo amai ndezvekuti maybe munogona kuona zvekuita sirizvo. Zvamunokwanisa mungatowanirwa zvekuita business ndora mungakwanisa kudini rekuti muiti kubatsirwa naro. And also mukaona munhu ari kubatsirai zvokutengera imba, munhu munogona kuti henyu lake rekuti munogona kuona munhu anokubatsirai kuti mupiwe mutengerwe imba. But the best way yekuti mubatsirike imimi ndeyekuti imimi munofanira kupiwa chii, munofanira kubatsirwa ne something to do kuti muzviitire mushandire vana venyu. Ndo mukana uri very high wekuti munowanirwa something to do nekuti vana venyu ava vadzidziswe. Pane mawishes anogona kutobatsirawo nenyu kuti vadzidzisa kusvika wapedza. Asi zvekuti kutengerwa imba, kuchengetwa makagara, munogona kuchengetwa 1 or 2 months because vanhu vanenge vari busy nelife dzavo.
saa ndichikumbira izvozvo kuti ndikawana chekuita kuitira vanhu vari kundibatsira vakazoenda ndoramba ndichingokwanisa kuchengeta mhuri. Alright, saka ndo zvinhu zvamungakwanisa kubatsirwa nazvo. Itisione pekugara because muri kugara muri vangani muno 1 2 3 4 5 tongoti 5 wova mukura vagari panapa. Alright, baba vevana baba vevana vacho varipi? Vanomboyonaona vana asi munotoziva pavanowanika? Munotongovaonawo mungosiyanaona? Uona zvekuita nevana ivavo? Unogona kutumira mwana ufanira sana bhezi apera vanhu ndaiti vana vakadzingwa nomboti mbaendaiwo kubatsira kunyanya mbozi vanomboita zvekuloda mabhasi. Vaiti vakatoudza vana kuti mukadzingwa musauye kubasa kwangu kana kuti mukanzwa nzara musauye kubasa kwangu. Vaiudza baba vacho? Vaiudza vana musasvika kubasa kwangu. Saa muri kugara muri 5 muchirara muri 5 pambedha nevana venyu? Vamwe ndovaridzira pasi. Alright, ini hangu chandingokushurai, wish you all the best kuti munowana vanhu vanokubatsirai, but so far hapana vanhu vauya vataura kuti vanokwanisa kudini, vanokwanisa kudzidzisa vanhu. Do zvandandawana so far. Next update ividhiyo nemashoko aziviswa kumwana wese wevhu, mwana wese wemuZimbabwe, mwana wese ari muno muZimbabwe avo vanga vachifunga kuita mademo. Hanzi tida kudhila nemi, vachada kubuda mudzimba vachida kuratidzira. Hanzi tichadhila nemi chaizvo, kwete mbichana, hanzi chaizvo. Ndo mutauro wazviri kuitwa. Comment section ndeyedu, comment section mahara kutaura zvavanofunga comment section kuti kuda kuti chiyo pamusoro penyaya iyi kuti hanzi ndida kudhila nemi kune vanoda kuratidzira mastreets, hanzi tichadhila nemi. Hanzi musafungira kuti zvamuri kuronga muchazviita. Dzekuti hanzi kune mademonstrations anonzi angangoitwa hanzi kupera kwemwedzi unoku. Ndoda kuti ndikuudze panapa kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Kana zviriko takagadzirira kuti tidhile nazvo nokuti hakuna zvinhu zvakadaro. Patiri kufamba pese vanhu vanongova vesocial media vari kutaura vari kunze kwenyika muno, matitombowana vanotaura nezvaizvozvo izvo. Chatoziva ndechekuti leadership yedu kumusoro uku yakabatana. Hatisati taona isisu panotaridza kuti pangatsemuka kunze kwevanhu vanoshuvira zvavanoshuvira zvisingafi zvakasvika munjere dzavo nokuti kushuva zvinhu zvisingaiti. Nyika ino yakagadzikana iri mumaoko mababa vaMunangagwa. Tese tiri kuteera leader mumwe chete, ndiye leader wedu, ndo president wedu. Patiri kuti isisu 2030 isu vanhu tichiona kubudikidza nemabasa ari kuitwa nababa vaMunangagwa kuti mabasa aya ari kuitwa aya akakosha. Vatiitira maprojects akawanda, tikaenda kumabhodha tinoona akavakwa zvakanaka, tikaenda maroads isusu vanhu vemasvingo tingadai tichitodada kudarika vamwe. By the bridge to Harare takukwanisa kufamba zvakanaka, makapinzwa mabillions and billions emari kuitira kuti